imiwo masoja ndapota hangu handizi kuziva ukuthi zveshuwa ndokusaka ndichitaura kuti zanu iyi ameno kuti inoita sei kuti idyise vanhu zvokuti vatadze kushunura zvokuona ramangwana ravo. Kana tichitaura kuti Zimbabwe, we talk of soldiers, we talk of police, kuti ndimi vachengeti venyika iyoyo, ma-stakeholders enyika iyoyo. How do you feel kuchengeta nyika inonzi inomboshayikwa kana cooking oil? Kulen TV. Kulen TV. Muri sei nevateereri vese paKulen, vanocontributa vese paKulen, tinotenda channel yedu yeKulen nekutipa mukana wakadai. Tiri kutaura hatimboregeri kusvika zvinhu zvanaka. Ana tsvina yemheni tinongoramba tichingovouya ipapa apa ndopatakawana, ndo yatove nzira yedu. Kana tichinda kupi nekupi kwese ndo nzira yedu. Kulenji ndo yatove nzira yedu. Ndiri kuuya panapa madikanu vemaZimbabweans ndine shoko rokuti Zimbabwe sumuka. Zimbabwe sumuka. Comrade Geza vauyawo vachitaura zvavari kutaura. Vari kuda kuti Zimbabwe isumuke. Ana nyoka yemabhunu vari kuuya vachitizivisa zviri kuitwa mumba mekwaMnangagwa nemalotirwo ari kuitwa nyika. Vari kuda chete kuti vari kungoreva kuti Zimbabwe sumuka. Saka kana uri mugari wemuZimbabwe uchinzwa zvese izvi, yatisumuka. Chandanyanya kuvuyira panapa nhasi, chandirwadza zvokupedzisira, zvimwe zvese ndinorwadziwa chaizvo. Asi pane nyaya yanyanya kundirwadza iyi, kuti mhuri yekwaMnangagwa yakatotendera maChina kuti apinde muHwange National Park kunomaina imomo. Zimbabwe sumuka mani. Apa unofanirwa kusumuka Zimbabwe. Chokutanga ndechekuti regedzai ndikutaurirei kuti iye zvino hangu handichanyatsi kuziva nekuti ndiri kunze, asi ndirimo mukati menyika yeZimbabwe. Makuriro andakaita nemagariro andakaita ndirimomo. Tourism was the second highest earning sector muZimbabwe. Yaiunza foreign currency yakasimba muZimbabwe. First was agriculture, isati yaurawa neZANU-PF. Tourism was the second. Probably mining kudai ndo yanga ichizonoteverawo zvaive. But mukatarisa tourism, kana tichitarisa tourism, sector inokwanisika kumanejeka zvakanaka isina distraction ema-natural resources atinawo. Kungoda kungocontrola matorisi edu kuti kana akauya akawanda, how do we manage them kuti vasazoti kanganisire environment yedu. But tarisai muone mavurayirwo aitwa nyika yedu nemining iri kukonzereswa nanaMnangagwa. Makomo anga achiera, ezvino angove makomba chinyi takangotarisa tichingoona zvakadai. Nhasi vakunopinda mumhuka imomo inova ndo yanga ichitotiraramisa munyika imomo, kuti titoti tawana mari iri nani yanga ichiuya nekumhuka pasina mamwe materials atingati tingatenga
kuti matorist auye kuzoona material yatakapiwa naMwari, natural resources atakapiwa naMwari ndo akunzi nemhuri yekwaMnangagwa ngatitipinde mukati mazvo tizvidestroye izvozvo tiwane mari inongokwanisira chete mhuri yake, nekuti iyi benefit yemhuri yekwaMnangagwa haisi benefit yenyika, right? Zvakutoreva kutoti mhuka idzodzi dzakutofa dzakutourawa nekuti mushandi paachabva kwaanobva achinda kumaini ikoko kunoshanda akasangana nemhuka munzira zvichatorwisana, ichauraya mushandi kana kuti mushandi achapedzisira ouraya mhuka iyoyo. Saka yatove destruction yatoshata, mhuka dzedu dzakuparadzwa, maresources acho naiwo imomo anenge akuparadzwa, poaching ichawanda. Taraimone maChina atobatwa paairport aine nyanga, izvozvi mhuri yekwaMnangagwa yanga ichitozviziva, ende iye atobata wachona iye abata nyanga dzachona iye uchatopinda patsekwende watove target, asi wabata uchiitira kuti nyika ibenefit, watobata zvakanaka zvokusapota nyika, but kubva kuimba yeutongi iyoyi iri kutoti waonerwa zvisingatomboite. Saka simuka Zimbabwe, simuka. Nhasi uno toita sei? Tonyarara here? Toregera here zvakadai zvichingoitwa? Tiri kuda kuti tichinzwana, nekuti ngatichitaurirana tega maZimbabweans, ngatimbotauriranayi kuti ndizvo here zvinhu izvi? Ari kuzviita achironga nani? Benefit yacho naye ari kuda kuti iwanikwe ipapo iri kubatsira vanani? Hamusi kuonawo here kuti iye akutoona kuti haasisina life muZimbabwe, but the only thing ndeyekusiya destroyer Zimbabwe, apedza kudestroya aluta odzokera zvake kana kwake kuZambia, nekuti haana shungu neZimbabwe, haizisiri nyika yake. Ndokusaka akatora vakadzi vake, vazukuru, vana vake vese kupinza mukabineti kureva kuti vakomana, this is the time to loot. Kana mapedza kuluta tinoenda kwedu kuZambia kwatakabva uko, iyi hatisina basa nayo. Ndokusaka muchiona kana killing yachona haimbomunetsi, haimbodini, anongourayira paanoda. Ndovaya pandiri kumbotaura kuti mhuka inonzi ZANU-PF, vanhu vachona vanononoka kushunhura varimo imomo, nokuti iye zvino tongotarisa chero iyo military yachona iyo iri under ZANU-PF, vachitaura zvavanotaura, ZANU-PF ichatonga kusvika madhonga amera nyanga varimo. Yes, inotonga, but it is the same ZANU-PF yachona who decide kuti vhiki ino ndeupi general unofanirwa kufa, inouraya painodira. Imimi kumilitary ikokoko maakubatwa, fanika kuchengetwa, fanika huku dzekuti huku pakauya muyenzi dzinotoziva kuti mumwe wedu akutoshayikwa pana. Saka as long muchitendera this family, panotori neumwe general izvezvizvi anotori patarget, ende muchinonoka izvezvizvi panenge patove neumwe ari kutofudzwa izvezvizvi. Ende vavariro chete ndeyekuti izvezvizvi pakangoita vamwe vanhu kana kuti vaya vakatotanga kuvhoisa kuti no kumining yemuHwange National Park vari kuvhoisa chaivo chaivo, maakutopinzwa palist yekuita maaccidents, maakutopinda palist, and very soon you'll be involved in accidents. So kusvika riini zvakadai, nekuti ini hangu pache zvangu handina basa nemilitary, nokuti
handina pandiri kuona ichichengeta vanhu, asi chinondirwadza behind a foolish soldier, behind a foolish soldier there's a good wife, there's a good children, there are good children behind it. Vanofanirwa kurarama, mazimbabweans anofanirwa kurarama life isine neumilitary hunenge huchiitwawo. But kana akaurayirwa baba mwana iyeye, akaurayirwa murume mukadzi iyeye, unosara achirarama sei? Unosara achirarama sei? Nyika yacho noyonzi nyika rudzi iringopera vana baba, kuchisiwa shirikadzi nevana vadiki, zvobudirira sei? The same thing chandakanzwa chakanotaurwa nemaAfrican leaders yezvino pavakaenda kuAU kunotaura unoti no, Africa must be compensated because paslavery yakaitwa iyeya kwakatorwa a very able public. Nokuti izvo kana tichiverenga mabhuku ehistory takatanga kuStone Age. Africa yakanga yatopfuura dzati Stone Age, yatove muIron Age, yakutokwanisa kutomaina simbi ichipfuura mapfumo, mapadza nechinyi, kana pfuti dzayanga yakutogadzira Africa. But zvese zvakamiswa nekuda kweslave trade yakaitwa iyoyo, nokuti vanga vakugona vachona maartisans, mamining artisans achona nevaipfuura mablacksmith achona vanga vapfuri vesimbi ndo vakatorwa vakaendwa navo, kukasara harahwa nevana vadiki. Then Africa ikave stand still. Vanhu vese vanga vave nethat experience or experiment yokuita zvinhu zvese zvavachibva vanotorwa kwakunodevelopa nyika dzekuEurope. Saka they must be compensated. The same thing ndo zvakuitika muno muZimbabwe. Varume vaya vanenge vasunura vatisunure vaya vakuda kuchallenge kuti hey vomva vanzi tsvai, kosara vana nevakadzi vachataure hapana, kureva kuti nyika yedu ichangoramba iri underdeveloped, ichingotendera chete kuti mhuri iyoyo iri protected irambe ichitonga, nekuti ndo vanotenderwa kuti zaita zvavanoda. Vana vane simba rokuenda pavanoda kunotora chero papi nepapi, munda wanhingi chinyi, vanenge vachingotenderwa. Asi iwe ukada kuti unoti no, mogurwa kosara nherera. Zimbabwe sumuka, Zimbabwe sumuka, Zimbabwe military. Sure, moramba here muchingori under this arm yevanhu ava, muchitaura imimi kuti zane chatonga kusvika madhonga amera nyanga, Christmas yega yega huku inourawa. Panenge angofira chete kuti paita general wakuda kundikanganisa, general watoenda, imi muchinotaura kuti zane chatonga kusvika madhonga amera nyanga. Iwe uri kutaura kuti ichatonga kusvika madhonga amera nyanga, pane pauchangonoti pesane naiyo mhuri iyoyi zvishoma shoma, you are the next. Monyarara muchizviona, muchipera makatarisa kusvika rini, muchirwisa nokupfuura ava vasina kana pfuti. Zimbabwe sumuka. Imiwo masoja ndapota hangu, handizi kuzivawo kuti zveshuwa ndokusaka ndichitaura kuti zanu iyi ameno kuti inoita sei kuti idyise vanhu zvokuti vatadze kushunura zvokuona ramangwana ravo. Kana tichitaura kuti Zimbabwe, we talk of soldiers, we talk of police, kuti ndimi vachengeti yenyika iyoyo, ma-stakeholders yenyika iyoyo. How do you feel kuchengeta nyika inonzi inomboshayikwa kana cooking oil?
How do you feel uchichengeta nyika iwewe putsi yako ichitsika nerurimi haisina chitsitsino? How do you feel uri mupurisa kwauya kuzoripotwa nyaya unzi kwakati kwaita nyaya dzakati iwo hauna kana transport yokuinda ikoko kuti hatina mota? Uchiri munyika nyika inonzi nyika yaunofanirwa kuprotecta here iwewe yawakasainira basi kuti shuwa ini ndoda kuisainira kuti ndeiprotect, uchaiti nyika here iyoyo? Asi ukatumwa nemwana wamunangagwa kunzi mhanya pakati chipembenene, nyange usina mota unomanya. Asi uyo musivilian uyo asinei nechokuita nematongerwo enyika akangonzi adai handiwiko handina mota. Akomana imi, Zimbabwe sumuka. Kusvika rini masoja? Muri hama dzedu imimi, muri madzikoma, muri vazukuru, muri vaning'ina. Vamwe venyu kana kumba kwamunangagwa munambobvera masvikako. But taramone madamburirwa muringoitwa bijana, which means izvozvo uri ikoko kuchisoja usati umboporomotwe zvako kusvika palevel yageneral. Nokuti ukangosvika palevel yageneral zava kuti manje watosimudza red flag anytime rinogona kukuvirira uri somewhere, utogara wakarayira nhaka. Ndo life yenyu mageneral soka ndo yatove life yemhuka dziri muhwange izvezvizvi. Anytime any day dzinotongofa, machaina achiita zvaanoda. Yarohwa nemota, yarohwa negonyeti, yadini iyo yatopfurwa. Nekuti gonyeti rinenge richibva kakumaini kunotakura maminerals. Iyo mbatopfura zvake yongodhonzerwa mberi kuyanze gonyeti rofoyezwa nzi yarohwa negonyeti nyambeserwa kumaminerals atora kumhuka nyanga dzotorwa zvese kuita madouble profit, nyika isina kana chinhu, nyika ichitambura. Migwagwa yacho nayo inenge yaiswa ikoko kana tara inenge richingori dust rinongosumuka richiinda muvanhu, mhuka dzaafektwa nedust, vanhu vaafektwa nedust, vofa nezvirwere, ivo vachingoduta vachiinda zvavo kunyika yavo, vachinodhivhelopa nyika yavo. Zimbabwe sumuka. Toita seiko nai maZimbabwe? Moda mvura yakadiniko kuti musunure, mugezwe musunure? Ingava yawani vageza vari kutokudaidzira kuti chimbogeza ivo muonewo mubve maranga ari kumeso aya, muone nyika yedu inde mberi. Zimbabwe sumuka. Ini zvinondirwadza, handizivi kundotaura ndichiita sei, nekuti vamwe muchandivenga, vamwe muchada kuti kana kundisunga, vamwe muchada kana kundidini. Ameno, itai zvamunoda, nekuti ndakazvarirwa munyika iyi ine upfumi ende ndinofanirwa kuti ndibhenefitewo ini, asi handina nzira yacho. Ndakaona hama dzangu dzichirohwa, ndakaona hama dzangu dzichiurawa, ndakaona hama dzangu dzichipisirwa musha neZANU-PF iyoyi yakutendera zvemachaina kuti angosvika paanoda. Inini ndakanovaka pandaida kuti apa ndipo pandiri kuda kuvaka, ndadaidzwa futi neZANU-PF yacho naunzi yovaka apa urarame, ndikaputsirwa dzimba zvikanzi muramba tsvina. Zimbabwe sumuka. What did I get? Ndadaidzwa uyavaka apa, ndovaka, honzi apa hauna kutenderwa ipapo, putsirwa. Ende zvakazonziko kwakuya dzako yakuzovakwa vanagarikayi dziya ndomba dzimba dziya dzavakwa, vakanga varipo panzvimbo yacho vakaputsirwa havazivo vakaiswa ikoko, kuri kutovewo vamwe. Ko iwe otosvika woti kurumidza kubva ipapo, iwe ndodzinga waputsirwa, hauna kana chisendi chese, mari yese yawakanga watenga marata, watenga mawindo, watenga zvidhina, wadini, yapera yese, unzi ibva. Zimbabwe sumuka. Chokwadi vatungamiri rudzi nai Zimbabwe wakamboita seiko kuzvara vanhu vakadai? Wakaita sei?
kana ivo vachona vanogara imomo vakapindira basa racho rokuti toda kukuprotekta, toda kudzivirira vanhu, nhai Zimbabwe wakavazvara seiko zvasina tsitsi yokuti kana akakusangana neuri mustriti uchichemera hako kuti dai nyika yedu yanaka, marovero avanokuita vanoita fanika sekunge vakuwana uri mumba mavo uchiba umwomo. Zimbabwe wakaita sei? Zimbabwe sumuka. Ini nandizi kundoita seiko naimi vanhu we, ndotaura ndakadiniko, ndiri muzimbabweniwo. Saka moda kuti ndinogara kupi? Ndigare muzimbabwe machona ndobhogomorerwa murambatsvina, ndinde kubasa, ndatorerwa basa rese radzingwa, mari yese kubhengi yatorwa, handisina chandinacho. Ndichizama kuti nditaurawo kuti ndaremerwa hanzi uri mupanduko uri kutevedzera mawestern enemies edu. Saka ndodini? Tevedzera chete zvatiri kuda isusu. Maiwe kani zvamuri kuda zvipiko zvamadai kuuraya nyika yaura zvairi zvazvo zvayakasiyiwa naSmith iri zvairi matoiuraya, ndo zvamuri kuda kuti titevedzere chetezvo. Ukangoramba chete kuti nhai izvi muri kuuraya nyika, watove mhandu. Sungai vakomana, isai mujeri. C10 mugari wese wemuZimbabwe hatombozivi the purpose yenyu kuti muri organization yakamirirei. Munongofunga chete kuti muri organization iri ngoda kuuraya vanhu vanongotsoropodza Mnangagwa chete. Ndo zvamakamira, ndo zvamuri kutambirira mari. Hamuna basa nedevelopment yenyika, hamuna basa nekuti dai nyika yabudirira vanhu vese vagara zvakanaka, kana kuti muteverera nembavha, kana kuti mudini, hamuzvitsvake zvese izvozvo. Ungotsvaka chete kuti apikisana nemhuri yekoMnangagwa ndiani, sungai, urayai, tsakatisai. That is the organization yenyu chaiyo yamuri yamunotofara nayo kuti ndozvairi. Shame on you. Zimbabwe sumuka. Todini chimbondiudzaiwo, ini ndapererwa ini nekuti ndinoshoverawo kuti dai ndawana rugare mukati menyika yangu, asi ndarushayiwa. Kwandiri kunze uku handina kusununguka, unongonzi mukwerekwere forena chini, nyangori pakambani ita ichi varidzi veimomo vakangogara vachirovha kuya kubasa vachidini, iwo kangoita kamistake kadiki yato yako nyaya. Zimbabwe sumuka. Redu ropa rakamboita sei kona vedu we? Pasi pese pazara maZimbabwe, pasi pese. Ipi nyika isina muZimbabwe? Kwete nekuda, asi kutiza. Iyemi munoti tinotonga. Shuwa kuzvipembedza vana vese vatiza mumusha, masara henyu mega imomo mofara. Nhasi makuinda nekumhuka idzo zvanga zvatosarira Zimbabwe yachona kuti ndokwairi kutowana nokuraramira nako, nokuzikanwa pasi pese kuti muZimbabwe mune mhuka dzakanaka. Ndozama kupindira manje kuti kupedzisa chako ndokwamatosvika kuti ndo kwatakuita ikoko. Tomba taramba takanyarara tese nomba taramba takanyarara. Zimbabwe sumuka. Sumuka. Inzwa inzwi ragesa, Zimbabwe sumuka. Inzwa inzwi ranyoka mabhunu, Zimbabwe sumuka. Inzwa inzwi raPresident Nelson Chamisa, Zimbabwe sumuka. Inzwa inzwi rema positive forces emuZimbabwe ari kuda kuti muve nerunyararo, kubatana nepisi mukati mevanhu vese nokunzwanana. Zimbabwe sumuka. Zimbabwe we wamwa ropa rakawanda. Zimbabwe we watsakatisa vakawanda. Zimbabwe we wasunga vakawanda. Chisumukavo, rugare rwuye. Chisumukavo, tipupure kunaka kwako. Zimbabwe sumuka.